Nhasi tabuda takananga kuChipinge uko kwataenda kumbonokurukura nehama. Hama kuChipinge dzatoda kuti timbokurukura timbonzwawo kuti nhau dzinotenderera mastreets esocial media ivo vanodzinzwawo here, uye kana vachidzinzwa ndedzechokwadi here. Kana dziri dzechokwadi zvinoitika kupi. Anditi ndichida kutendai nokugamuchirai zvakare pano paSaint TV channel yamunofarira. Kana usati wati follow us on Facebook, also on YouTube. Don't forget to subscribe. Aiwa, uyai muzvinzwire timbokurukura nehama. Tiri nani. Muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti munonzi vani uye tiri kutaura nemi tiri kupi? Ndinonzi James Simango kanotumika ngekuChipinge ZBS pasanyo padzonzai. Alright. Baba, pane nyaya dzinotenderera mumastreets esocial media, nyaya dzekuti zoni kuno kuChipinge ndo kune shasha dzekubata-bata mishonga. Ameno munombodzinzwawo here, uye imunotiwo kudii nadzo nyaya iyi? Generally atingati kuno kuChipinge chete. Because kuno kune ng'anga, asi vanhu vari kuno havabati-bati maningi. Because tikanaso kuona vanhu vari kubata-bata, vari kubuda mumaTV, mumasocial media, ngove kumwe matowns. Alright. Vari kuno kuChipinge vanenge vachitotya. Alright. Although kune ng'anga, but ng'anga hadzinyai kuti dzingakuda kukubatisa, asi iwo ndiwo nendeyo. Ndiwo notonosaka. Shiri ndiyo inotsvaka muti. Alright. Shiri ndiyo inotsvaka muti. Saka mukati kwai kuChipinge kuna vanhu vanobata-bata, isatitobati-bati. Alright. Asi vanhu vanouya kubva kuma-areas akawanda-wanda, Bulawayo, Harare, ndo vanenge kutsvaka zvokubata-bata. Vanhu vanotobva kuHarare kutouya kuzotsvaka kuno. Imimi hamutoite izvozvo vari kuno? Variyo, but they are very few. Alright. Alright. Variyo, but they are very few. They are very few. Right. Because tikada kutarisa nyaya dziri kutenderera. Kune vamwe, alright, for instance, pamazuva akapera pane nyaya yaitenderera yetukomana tudiki tunoti takaenda kunoromba ende takanorombera kuChipinge. Ameno kuti munozvitorawo sei nyaya dzakaita seidzodzo? Ndinofunga ndambotaura ndekuno. Kune ng'anga dzinorombesa, but generally vanhu vanoromba vanotobva Harare, Bulawayo, uyo kutsvake kuti vazoite mari vakuHarare, veitenge mamotikari, maini chichi. Right. Vekunoku vasingatoite izvo. Vakuno mukanaso kunaso kuningira kana even vatori panapa vega. Munofunga kuti vangabata-bata here? Ya, ndizvo. Asi vanokuziya kunobatwa-batwa. Vanenge vachitokuziya. Vanotokuziya. Asi kwekutoti ukatoenda unotodrive GDC. Right. Tine nyaya yakadai yezvikunwe. Tinongoizwawo masocial media. Kuti kuHarare kune guru wezvikuru. But kunoko hatitozvizivi. Inyaya dzamune muchingozi. Dzotenge dzakati ingoswa. Alright. Right. Saka tikada kubvunzawo imimi kuvanhu vari kunoko, vanotiwo ndekupi kunototyisa? Sekuti vamwe vanenge vachiti kuChipinge ndo kune vanhu vanobata-bata, ko vari kunoko vanoti ndekupi kune vanobata-bata? Generally tikanasotarisa muHarare, ndo muHarare, Mutare, mabig towns, ndo kune vanhu vanoda zvokubata-bata. Like vana vadoko mazuva anaya vanoda zviro zvine shortcut, zvinokasa kuite mari quick. Yeah. Vochichite mari manje. But generally unono there are very few vana vanonyanya kuda kuita zvokubata-bata. Alright. Zvokuromba kudai. Kana kukasa kuite mari maningi. Vazhinji vanobhirirwa mutongozvishandira. Right. Alright. So kune vanenge vauya vabata-bata, hamuna here dzamunozonzwa nyaya dzekuti kana kuti pasekuru Nhingi peng'anga yakati vanhu pane munhu akazodzoka kubva kana kuHarare kwamareva kana kuBulawayo akunetswa nezvaakumunetsa zvaakatora kuna ana sekuru? Pane kafana kaya katiri kuzwa kaya kari kuHarare kuti kafana kadoko kaya. Right. Takakuti zvakuvanesa because nyaya yekuromba inonaka zvichanaka, asi zvoshata zvinenge zvotoshata. Alright. Yeah. Alright. Asi sepanyaya yetu vafana itotu yeti, chingava chokwadi here kuti vakasvika kuno zveshuwa vakaenda kunoromba vafana vaya? Generally hatingazivi hedu because hatina kumboita kuitsvaka in details kana kuianalyza kuti vakabva kwasekuru kana kuti kupi.
Alright. But iye wangoti akabve kuChipinge, takungozoti wakabve kuChipinge. Havana kuzotaura kuti papi. Chapi. Yeah, but mutsvakurudzo muvanhu vari munoma havana here kuita tsvakurudzo yekuti tsvakurudzo kune vanopa vakawanda. Chisumba chekwako variyo. Chisumbanje pana Tamandai vakawanda Mozambique. Right. Vanhu variyo vanopa. Alright. Saka iye haana kuzotaura kuti ndakaenda kopuwa ndikopuwa zvakati. Alright. Zvakaoma ndo yatati timbokurukurawo timbonzwa kuti zviri kufamba sei kunoko. Aiwa, tichida kutendai nenguva yenyu matipa yekuti tinge tiri tinokurukura. Thank you very much. Mazvita. Tobonga. Tabonga.